munoona nyaya yaisiri yatikaswere takagarira panapa iyi ndokuda kuti swedza tichivhiya chidembo panapa iyi nyaya iri very simple iyi nyaya muri kuti simple iyi kubviswa mumandara nedhara rousina kuirana naro ndo nyaya mava kuti simple muri kuti kudi kusabhukusei muchiroya imini wari kuti anoroya ndiani vhara gaba rako iro ita uchipara mhosva pameso pangu iwo manje iva munotoiripa muri kuzvinzwa here mai musikoro iye mase musingazive chivanhu chedu chivanhu chekuti yapa sabhuku chivanhu chipi panyaya iyiaiwao zvitsva here kuti muzukuru mudonzvo wenzimbe kana ukanzwa nzara unomenya ndo chamava kuti chivanhu kubata chibharo mwana wezereri mune chokwadini imi maimi handipo kuti munditongese panapa muri kuzvinzwa ini ndindototonga ndokusaka mauya pano zvotochiitaka panyaya yakaparwa iyi iwe chinana iwe woya nembudzi yangu yedare zvakanaka isa mbudzi yedare ndoyo chiri pakubatwa chibharo kwemwana wangu muri kumboedza kuti kudiko sabhuku apa imi mouyawo nehuku mbiri jongwe rokukuridza nesheshe zvichireva kuti mwana wenyu uyo isheshe yoziva jongwe shomungandifananidzini nechipfuyo upenyu wangu hauna kukosherai nai vakafuri nani pane kurarama upenyu wakadai akangofa muchatya nyama sabhuku muchatyabvirei panapa vanozo zororerebwa mai vanofa izvozvi ndokwandiri kubva ndichinanga pano kana ndimiwo zvenyu kufananidza utano hwemwana wangu nehwemhuka hanzi nyaya iri simbu nyaya iri simbu nyaya irepi nganzi nyaya iri simbu a kuvanodaro nei naimi ngoti maita zvakanaka mauya pano ndichakubatsirai nematanho ekutora kuti tibatsire mwana uyu handiti chinyara rako hamu mwanangu nyara rako mwanangu handiti ndefudzi zvakaoma saka mati zvakaitika riniko nezuro mangwanani azikana nezuro mangwanani ruva mukadai musati mauya nanhasi chokwadi taitika zvimwe sabhuku achatitonga zviri nani sabhuku upiko sabhuku ane nyaya dzake iyeyi tine matsamba akawanda akawandikwa musuggestion box euori hwake hwaari kuita nenyaya dzerepi idzodzidzi zvichapera nekuti ndasenda meseji kumotikari kuya zvotitora toenda kuone stop center kuti mwana uyu abatsirwe 72 hours zvisati dzapfuura saka kureva kuti 72 hours dzikapfuura haachabatsirika aiwa anobatsirwa kungoti nyaya dzerepi iemergency zvinoda kuti ipapo ipapo munhu obva angotaura nokuti mahours iwayo akapfuura kuti munhu azobatsirika neutano hwake zvinoti netsei ehe asi kungoti apa magona ehe apa takuenda nemwana onobatsirwa oonekwa kuti haana kupuhwa here zvirwere zvepabonde ehe kana kuti haana kupuhwa here pamuviri panguva yaakambunyikidzwa ehe saka kustop sign kwacho kwatiri kuenda ndekupi apa aiwa kunonzi kuone stop center kwete kustop sign musatya zvenyama yamu kuone stop center uku kauku kureva kuti inzvimbo iri pamwe chete chiteshi chive zvakakwana be it health wise mapurisa zvese zviri papo isusu totora mwana wedu torapisa mwana wedu handiti kana tarapisa mwana wedu tochienda nenyaya yedu tobva taipa mapurisa mwana wedu arapwa yabve yasvika motikari iyi handizve Vanota tambara riripi kwamai